Ladies and gentlemen, today tine a different type of interview. We are interviewing Silent Killer's manager. This is something quite different. Saka authoritatively to interviewer Silent Killer. Welcome, manager. Zigo, ready. Ah, better. Tipiri, don't manager. General Ovi. General Ovi. Still one was a good tower, it's not general. Because basara wari kubata ndara kuronga nekuti wakanzwa kuti ndiye manager wake anaye kunorova kati wakati ndiwa kumanager ngwere iwewe wakuona zvakaitika last time nengwere ngwere ndima fani zvoda zvizvi street saka kati tiona general wari manager vachiramba vari manager obviously vamutombobvunza kuti vari kuzvigonawo sei and the industry ndakaona nge yakuappreciate a role management ndakaona Sekalas was appointed steward, some manager. That's right. Yes, General, welcome. Mr. Zigo, Nufarere. The ones watching the General, and I was wondering with General Bakupe, and that's when he album launch Magarova camouflage. Yeah. No General JHF. Don't go the bus, I got a bit of the bus. And then it's a launch. Album launch, young lady, successful. So that's not on Botari Slow, but yeah. You know what, everything is noitika. We give thanks to Jah. But everything was okay. So I found out. So I'm not so to pack my VIP pass or my VIP ticket. And I also shake up my tight security. I'm going to pick you up. But so I found myself. And how was the reception here album Maga studies? Yeah, album really okay. But pane tumo tuma errors to talk on the chidows correct or 1 or 2, but I think it's near 1 or 2 fifty my song. I would say Arikurira since Mujakatikan and Jutakatin on okay, Pama visuals. And we are still working on it. But my songs are a wonder at Akaisa, but it's not my summer videos. My videos are certain so better to say. Kugadzira but titori mpoto kutobika zvinhu izvozvo. Alright, ko nawe kuti album rakalaunchwa then bazvaita ma days akawanda tisati taruwana pama digital platforms ka yangeri strategy or yeah it's more of strategy and more of kuchinja zvimwe zvinhu you know kuti internet wakawanda ndoiri oru but on internet so taisa fun of tungobuditsa zvimwe zvazvo zvine. So taitoronga if you check the title 101 chichi titasa kuti ma views edari kuita sei nekunyatsobudisa zvino zvakanyatso kubikwa pamupacho tinoita album launch but muri kutanga kuti muri studio but apa tadida mbogadzirisa apo napo but still I think atanzo nyawo tsvangwarefu zvedu but I drop ombijana mbijana kuti sangonyanya kuflatisa chi ma songs ka 1 time yekuita sei yekuterera if now tichito drop kacheka ma songs esari kubuda izvezvi atori epa album but aru drop kachi ambijana so that tinopo mafans edu mukana wekuita se wekuteerera zvatechi ma projects edu ndakazoona kuti zvone mawo makamira album sorry henyu yeah obvious havla zingwere kangwere inoita zvamusina kutarisira but album ndakarinzwa ende inini best tune rangu ndezve kunye pakuti anoda thaza murungu pakalazi ya murungu ya murungu akalazi ndodari nonzi fight manga muchiti ndirinotoda fight but paitanga ngorozva it was like a diss track but that's my favorite track pa album your fight panozonzi pane manonzi inini andrew ene hana hana andrew iwe what is it andrew Hanzi wani wangu chikuda fight. But paitanga wangu ita se, wangu rosa. That was the meaning of a song. That's why that it was like a diss song. To blot. Not exactly to blot. Zandina daro zangu, but it was a diss track. But in Dori Farira, that's my best song pa ningirina. Because pano wakatoda wa fight, but wajiso rosa. Zili no more. Kuzi ita rimeri nge chini zanzi. Toto mbo domoka. Kunonzi kubuda msaga, kunonzi kufomoka.
Aushaire anza murungu. Yeah, pane kwana say where you are. Mm. Hombo tera. It's a good track. It's a very good track, but ndo ya tukinya data video. But my videos too for now might try out of country. That's why zvakaita nge zvangotiti delay kubuda. Takambo jump or drift. That's why to that try to mbeto tibuditso quality neta say ikuti one can see kuti ayo zvino zvachinja. Ah not it's not drift. And did out it's not drift. But that tambo jump is so lyric chazoridza na sane. Drift aninga chisponswa na zvikanga sonswa ndani ndani na Shumba Fashions. Yeah. Saka I think those things zvaita kuti hako my visuals I take out delayed but to drop ambijana ambijana and alpha na itwa out of country. Mamwacho tofana zvoroiswa nemukuru na Java. So takati togadzisa zvinhu zvekuti pada itwa even ndakalaza murungu. Irofana itwa na prophet Passion Java ndonga kwa TV mbisa eh. Ndo vari kuprofeta murungu. Yeah, ndo vari kuti pa murungu wacho. But manager arutodo kulaza wao. Saka ndizoti pacha gadzirika ipa kuti manager akalaza murungu. Ah, Java rungu pai big manje varungu manje. Ah! Wona zvakana video ra Everton. Mapombe anga ari papo. Zvino arrange. Yeah, saka ndo zvatikuronga. That's why tuti everything zvatikutoita zviri mupipeline. And to tono ita out of country video yoyo might be tefa nangu takaendera ujoza but akataza nyo nombata na mateza acho boso tonga album launch so he's planning kuti maybe tichatenda ku America nengwere ino shoota tichi tiri koko ndo plan ya takavimbiswa na Passion Jaffa then mamuo edu ma projects asine ine ne one tuto mapusha tuto ita anu magona rimwere kwa shinzo buda mamanje yes. Then rimwere redure atitungu ni masalad all those songs vatori atori pa pa album radio saka kufamba zvakanaka and iyo yengwere na Shinzoman project yakauya say because alright ngwere munhu kuti music iri mahare munhu anoda music nemwoyo wake wese ori kuti iyo chete ma songs akawanda kuti chero patango famba as long tikasvika pa in studio ori tona for example ndana kubindura tosika toda to perform after that another one studio anona ngore kwata chisiya so I takano sangana kwa timan tichitofambiro song ye rhythm ile kwa timan ranga ri kubodara ndi then Shinzo was there then Shinzo na I wacho in fact wakangoradza kuti they click maybe before mabururu changa ngati mbodai ndi ausubatika usubatika ngatechi then chino vachaita se vachaitwa ku Mount Zion ndivachatongo putika wachakada. Nacho njakaibara video lacho. It's a very good video. Congratulations on the clean visuals. Yeah. This time akambo jamba drift. Yeah, drift jera man jumba ira we drift ndevanga. But I'm happy hangu kuti ha drift akachinja ma machines izvi. Achinja. Yeah, ne 6K ari ha che. Ndatomboshande papa kuti tifanira kuti tichitombo recorda chikina. That drift I'm very happy kuti ha upgrade my standards kudaro. Eh, ndiye imbo tibuditsira ekumagama achamari. I got drift. Abati ambo mira nengwere for quite both in my number hobo and ndinototirira engwere ka. Ndinotoona pa drift. Achona vana kana sara drift vano yekuti passion anenge inayo nezvinhu. Iendesa dance kumberi. Ndochokwadi tasi. Saka kungoti tesatane uno sometimes life in the stages. Tesata svika pa tichida chapchepo but sema ghetto youth. So chimwe dzi drift I ghetto youth toshandisa resources atinenge tina. Ari papa that ndo chokwadi cha drift. Ndo zvafuna ukatanga chanse shooter. Ndaita kwa chanse J1 kasamsang ndi shooter but now ina atangira ngo mberi ina atangira J5. Eh plus nje kuti plus yo futi ngoina gamba ku big up ngamambo shandira gamba ku saka gamba ku anga ngambo kubadala ibadala yo tumari tunana I like it toto vodomoka kuita kubuda saka ku vomoka and also ndisanda kanganwa thank you e ndavana collaboration na makati na mandi yeah and it's trending ma one song yo eh ndatombo pusha team racho ndatombo fonera manager wake recently dachwa video that song it's a, yeah then we have rimwe ripo rimdariro rina Tami Moyo tarita futi ku Tami yeah Tami ndomsiya yes ma one song yo eh nonzi mamero
saka ida kubuditswa futi ine ma visuals then tine imwe futi song yatakaita na chipo mchepa inozonza nchadu kuona uchifunga nezvateri vanhu vamboinzwa something right yeah ndakaiposta ipa Facebook but I sat here I line njitirango ndinagidza kuti hanjadu kuona uchifunga nezvateri mama line are dangerous as it's actually said with the line man skiri and I'm sorry eh yeah obvious that's being art art kufunga zvimwe zvinhu zvinofanha kunakidza and azvizvese zvinonakidza munhu wese anoona metsi yacho but being creative as nini kuti whatever zvichazobhoa drift yeka zvichazobhoa sparks drift impara ari kuzana mhosva dzake saka hangu I think it's art and even ukainzwa song iyoyo uchazoona kuti itone good message inotonakidza iyo njasi anda kusendera isati yabuda iri kubuda nevideo futi so SR3 ari fanobuda nema visuals yatami moyo yana mendi but yana mendi ndeyavo right then iyo yachipo alright don't the boy from the boys ndona sekuti ngwere inodiwa nevanhu ende ngwere maitenda zvinhu vanhu vachinji toona wari yedu kwairi susu chete kungoti ku business side ngwere arise mukuzvirise bose chete kanje kuti vanhu kana kuti manhu anovachibudisa mari dzedu tichibudisa mari dzedu tofanira kuti tichitrust a brand ichokwadi saka aufamu kuendlose ma situation yekuti maybe iwari ungoda kushana nengwere but tichitya kushana nengwere level kuti ngwere takamuti huya aita ambassador wedu kunoku ngwere anokwasa here kuzozviita kana takati ngwere ngaive kushow ngwere kwasa kuzoya mumukuzviendla sei nyaya idzodzo kukamira sex side ko okay I think it's a good question yaubvunza ndo but tinonyatsoti tionesa kuti now tine musiyano with the previous ngwere ende ndozvinhu zvatainyanya kushandira or effort yedu kwayanga iri kuda kutry kuti mwedu achinje to another level zvinezvo zvinochinjwa nezvinhu zvakawanda and even now we are even ready kune ma big companies andoda kutoshanda nezvo and we are even working nema ma big companies like ana Nash Paints mudara tinashe ma shows awe ese ma album tour same flow tiripo and vanhu yo they can witness it as long as we dana zvebasa we are doing that's why we try to change the old picture mwedu chandozenje kuti even US Parks utorone kumashure so waitomboita kumashure zvakazvokuti hai zvakumanaka ndakufanawo zvisiya ende zvimwe zvai zvinokonzesa pamwe pacho nenzara pamwe pacho nechii nechii andika but mwari wakakusumudza ukasvika pane certain level unotoda hai nezvekusecha vanhu pako pakabana chadi kudarawa pane certain level kudara ndarama manga muri mafia maitsika vanhu netsoka muchityisa vanhutsoka even now ukada kutoona it's now different the different way even ma complaints atina iko zvati ha zvangu pane zvimwe yes zvati munhu wese anokanganisa but for now I think we are okay manje ziko manje instead kuti aite better ari kutoita wese izvezvi bose kudera anga ari pastor now No, he is more dangerous right now. Ayo ira dire kutsvaga mari manje razigwe ri bose. Mari dzo mpiro dzikazawo ya unomboita giver. So which means izvezvizvi tokwasa kutrust kuti sisu tiri vanhu ngati vei connect tokwasa kupa selikira deal hati disappoint at trust is we are very ready. And vanofanira kumboti trust kumboti try that's why ndakudza kuti if you check my shows at ana Trashy Mtarisi it's a big name Trashy Mtarisi munhu muhombe kuti dei ari umwe munhu dei akuti utazaya madinga ashandike nawo but you are pushing not even are not egar one tema shows atakaita atutoita even now movement ema shows edu you can even see on my Facebook accounts edu and TikTok kuti every week tinoita ma shows achitaita se tine mtare gweru watatatata esaka was successful kochi chakaitika pa Bait Bridge takazota kuona ma video emote ngwere yapwanywa iyo ngwere yaka cooler down iripo mina wana zvaingotata ngwere wewe mota ye client actually yanga mota ye client yanga pwanywa wachida kurwisa ngirezo yondo what I think zvanambo kudza pipe sparks kuti past is past andije pane zvinhu zvatinotoda kuti
vanhu tisatanyatsokunzwisisa certain levoratari kunyanya kumapromoters. I think paper ine was not there and chakaita ndisaendewo pamwe pacho nyaya yekuti ndogona kunge inini semanagement ndafila kudisrespectwa na promoter wangu or something sekuti anoona kutaura neartist anditi potosendwa mari because then ndanga ndiripo I'm 100% short time taigona kudzibata because issue yanga iri yetiming but ini ndaitoboeka nawo nethe way yatiita treatwa na because why promoter wekubed bridge ndomuziva personally ndewangu tatomboita tese mashows anditi but pashow iyoyo pane zvakawanda zvanga zvisina kujeka communication yangu na iye zvekuti ndakatoboikana but dei ari umwe munhu zviri nani no this munhu anotondiziva kuti asiling clan this management the number dzangu chianadzo but pamwe pacho chinotokonzesa kudaro it's because my promoters they don't trust management process yebasa to problem in fact they don't trust they don't respect but sometimes zvinogona kuita kunge zvakakuchipira sparks kusendera artist mari because ndewako izvezvi ukatosendera ngwere mari ndewako $300 andika shamwa ndauti uzongodai uzongopfuura nepano but at the same time we are trying kubvisa kutora music as business you understand kuti umbva silent it's mari dzatichatore andika takuda kutaudadai so mamwe mapromota zvinhu izvozvo zvinoaffecta more because vajaira kuso ngobudisawo pamwe dzishoma pamwe chichi andika vachitoita mashows but at the same time nguva inosvika sparks mune mumwe ane levhel rake raunosimudzwawo namwari kusvika pakuti pandaimbotambira $200 now I think ndakuwetawo 500 ndakuweta ndakusvikawo 1000 it's time zvochinja but vamwe vanhu vari surrounding dino kuti fanira mumwe anongogona kuto vanokuda uchitambudzika but kana waliftika vakutoboeka necertain level vaida kutombokuitisawo iwo sparks uchinza ako wayatokupa vantu vachidaidariva pamuchato handiti vachitokupa zvishoma waye wavo but paunozoti ndakuda 1000 akaona kunge sparks waugaira but no level rawaita sei raunenge wasvika I think ndozva mapinduro andokwanisa kuita on that area yemapromoters ezvakamboitika kumashure but now I think everything is okay now zviri ngoro mupipeline mapromoters ari ngotifonerawo and manumbers angu ari everywhere masocial medias and zvese zviri ngofamba zvingori bo but kumashure zveshure paitosangana machallenges akawanda ende vamwe vacho futiwo vamwe vaisatoziva kuti kana chida kubata this guy takudaita ona metsi yacho so mamwe vacho vanga tone personal relationship na siling but ndikona kutosvika siling ndamupa 300 but ini pamwe ndatosaina mwe contract yekuti tichikuenda kana kuti kumasvingo siling kuionaiwapiwa azvichabatani isi sava vanofanira kungorespecta manager vanofanira kungotrusta process kuti show unobhuka artist through manager ndochokwadi let's respect uzvana sekuzvitaura kuti pamwe pacho vanobata artist mawira na date but manager ane rimwe date zvabva kunoita so I think ubata manager because manager anokwa achibata mabookings and stuff I think because in the internal calendar it was that 7 tine chivhu tine chakati but umwe munhu anogona kutokudza atosenda kuti ngwere one 300 ndakanda nakuti ndichidai waisa because vajera kanga chifesa but now tida kutraya and tikuona kunge zvikuto tine zvatida kuachivha kuti timbochinja this music kunyatsokuita business a proper business you understand kuti tinyatsozova kuti everything chatiri kuita every move ra silent killer ibusiness imari yatechi no everyone angada mari and ndozvinototifadzawo semanagement aona paipa takambenge tichipa this level but apa this level but zvinoitwa nemamwe masacrifice atinotoita ekuti either unogona kutopedzisira uchitonetsana nevamwe aimbohama dzako hausimudzwe okusimuka usina zvimwe zvinhu zvawambosheka or zvakusheka kumarelationships and whatwhat because remember kuti sparks ndakupa good example kuti iwe kana waimbopa silent 200 wobva wandifonana naudzota iwo kuzva tuchacha 1000 unoona kunge pamwe ndinda kuisira gokora or ndaita sei but tichausumudzawo mwe wedu ende iwona unampedzisira na silent singachatowira nokuti mazuva ano unonga kuda kugaira but the certain level ratichitoshuvirawo tese kuti dei tachisvikawo pa this level ende panosvikwa neizvozvo pane vasingatofariwo patosvika pacertain level ende pane vanofarawo pane nyaya mamanje dzakanetswa dzana master h nana Danny J Show imi management tochika kuti at the end maybe zvamai ana Booker T so what is your relationship with the media going to be like ninginoti yedu isusu tora the media overall
vamova nevemedia bozi ecosystem ukama yonyoni ngwakamira sei mune muri gatekeeper here okay apa media manje panoshandwa zvakanyanyisa tezvinhu zvakawanda zvatofanira kucontrola bozi social media iri tricky inogona kutodonhedza munhu kana kusimudza munhu so tinotoitakla zviri kubatamedzai that's why uri kuona even if you check ma social media zedu ekudhara neiko zvino content yatinoisa kazhinji ine chekuita nebasa steric and iri clean da kutrya kugadzira picture so I think and maybe andanyatsokupinda zvinobatika but I think on social medias da kutrya kuchinja level that's why ndini nevamwewo media team redatozvozva tinokontrola chi masocial media that kwanisa kupa artist kuti ndiuri kukontrola Facebook apo neapo iye anenge ari admin but staff yakawanda kazhinji ndinotokontrola zvati ava mana remember kuti kana uri coach ndakafana Guardiola unotryawo zvimwe zvinhu zvimwe zvichitoramba zvawatry kutorwa 4-0 netottenham handizvo but pamwe pacho ukahwina waita seo wahwina so da kutry kuti zvatinoita zvese zvatinoimplimenda zvese zvimwe zvinoita but zvimwe zvinotoita seo ende tichitodzidza tichitoenda I think Mabha matopindira next question anoda kubvunza. But remember ndi Guardiola. Remember ndi Guardiola. Andona, ndoza ndada kutira kuti ungoona kuti angatomisawo chitima chaito ndochinoita sei chinopedza handiti. The same name ku music ndoza tiritomboitawo. Pamwe pacho ndeitofungwa kuti kadai. Tikabudisa masongo tikadai pamwe tichaputika. Pamwe ndoda ndachitoera. Unza mese yacho but as we grow tichitodzidza zvinhu zvakaita sei zvakawanda aiwa mama pindura mubvunzo wanda ndotobvunza wekuti social media yengwere iri kunyatsoranwa sei bosi ndakaona kuti chandakafarira ndechekuti hamusi kuirana semanagement mukuirana sengwere handi munoona murandiro unoitwa masocial media atrump anoranwa satrump takatozoziva manje kuti vanhu vanenge vakagara nemalaptop vachinyora trump chake kuita se kufunga and that one it's manager is representative the artist urumzizisa sometimes ndii sometimes anenge achoitawo zvazvo sometimes I ndine chiziva because zvanotoda language and watota ndika pamwe pacho tito discuss silent zvinhu tito post gera ndika then can say zvingatita se gati post so management ne artist chin one ini ndika type zvafana silent yata se ndia type ehe was no manager kufira pa chipano panogara artist chichadya artist chichapfeka artist chichapostwa neartist that's I believe it ndo kunonzi ku manager artist kuzoti silent iri smart iri di ku masaladi handiti tichochinja dressing ku masaladi kana chinda no perform masaladi kachenda ku hondo ku store dad unotona takatorwa zvima camouflage zvedu chita se it's ku manager artist zvichienderana nezviri suitable pa time yacho saka zvatino ma social media platform andoto manager ini ndoto ma manager zvichitobva kwaari tichitoonesana chama video rinoitaira riti kana singaita tichiita se atichitoita pakana chiita kuta kutopusha enda pasi pese zvanambotaura patinogona chete pamwe pachona totoita toti rinoita patozoona kuti maybe atoo macomments patinoita buyisa but still we are still learning tichito kukura se brand. Alright. Collaboration fee yenyu is 6,000. pa 6,000. Katisati tashika but titoshuirao. Kuti chaita sei tichapasvika because now ma collabo akatotitsoma kudai zvekutodaro daro. But ma collab I believe kuti zvinosiyana hapasi pese patinonyanya kuzoti chese chatinongoita its business. Pamwe pacho ma relationships ariko. Ekutoto uyandouya kutoita iwo ruwangu sipakisa chichichichi hapana pandotogona kutotsvagawo vatotora inini personally ndine vanhu vandinotombo approacha wakawanda vekuti artist anenge asinambobvira afunga nezvavo kana kuti asingatofarire andika inoti maartist mamwa atoona kuti unoti machidoto wawanika pandova ndoapproacha kuna ndega kuti like kabepa kanzani Anisha Tease then ndakatoona ndega pane ka art kandakaona ka ainako ii andika ndaito zvifila ndiri ndega kuti apatika ka mingula na silent tinoona kubudisa chinhu chakaita se chakanaka andika but ne wisdom ndoona tinoona kila kuti akila pamwe ndatoaprochana na Anisha wangwana kila Anisha handiti soso but ndina maapprocha
understand? Ndiya ndapoje today. But I'll try to change. Ngoda say chiite. Ini same sa manager no ndona ndikota. Umfana mdiki. Andika but at track ndo leader. Pane umfana ndo nyo danza. Kamfana flex edge. Nomzamana flex edge mukuru mfungwa. That guy I like my lines ake. Zvekutodaro. Unzamedzi acho. Saka ndokona kunge ndakato ndinitega nchitono social media kuti ah but apa tikaza vesi rengwera. Chinjedijeda se choputika. But at the same time, you know, everyone I know any level rakera nozita zvoti ndikatomudza kilo da rubo funga kwa approach amfana uyu. Ndi anozvoti ah general amfana ndofana kuti se kuya kwachiri. But ndaona some manager kuti apa unobuda chi something. No ndoshandisa wisdom kuti aona amfana toda. Ndi ndodzoka na kila. Mfana andisira message atada uchi chino neso. But pamoja ndinda chiplan. Namwe kuti bata point yacho. Eh saka what is important ni kupesira kuti chinhu chibude. Saka inini ndatomirira Nishati Sweden obanzi. Ngwere. Eh aronda kushansa unisha as an example ye muna njongo farira awo. Yeah, but I'm going to show you an example from nowhere. Hey, and I pangwe. Sha zigwa ni samkore. Yeah, so sure Nisha tumuda ilichinja Nisha ningwere ndakachimirira. Ndo chokwada aimo ndokujevera. Kana nezvo takatimirira. Boss just tinofarira ngwere, tinofarira Nisha. Tinofarira mandi. Yeah. Ah, mendimo. Nda kumbota ora ne unyoro. Ngiti fanika kafika ready zvako. Baba, ndinoita ngi ndino actor. Ah, abalazi pova ngoita ke director. Awu ndo vhazira mukuto kuti akaita ndo director po. Yes. Vaziya to apfuka dzati dzopesa dzati dzaka trade mudara. Yes, dzite dzaka trade. Atira aiwa tanzusa kwafa ma clashes boys is not believe our team. Tsenya tikuti ane zvai mazuva ano manager yekuti nese tikona nga vanhu vazhinji varikurasa culture yedanzo yasibozo ngoda ku kupusha malevels awa iyo vega kuti vaende kumbere but pane zvimwe zvofanira kuchiitwa dance sai mukuenda here kuma redeem makanzoti chosponer redeem simbekisana redeem tikuona onge ma manager ari kurambidza ma artist kupinda pa ma dance redeem I think inango answer wandokwanza kuita on that question handiti as management tine zvinhu tuzototera for dance pane music business side rekuita mara andika then dance pachayo yega ine nonzi dance culture which is originally from Jamaica unonzwisa ku Jamaica baba zvipakira zvotorowa so ma clash aya ari akakosha kana kuti tuma dzidzi zvakatokosha originally kunobva dance amana unonzwisa metsi yacho kuti tikataza vibes katewa tiona kuti tonetsana nani njamani vari pa stage vana movhado vachita sei vachita sei but after watungo zvati ndo culture yechi yedanzo haute chigure kaiwo kuti ndakarwa suti haante chigure usina kupfeka dressing yako can tell us kuti chigure unzo samedza so kwanisa bva zvinyanya kubuda mudanzo yes we know kuti tikutora music as business foot unzwisisa kune vai vanongona kuzoramba kuya kuma clash andika maybe warungotora the one side warungota music ichi e business andika but at the same time danzo i culture foot andro bada message from Jamaica tutona itonaitasa saka hango andikwanise ku blame vasiri kuenda but isusu taka zvimirira tikubalansa kwese ma redeem tikupinda rekwa racho rekwa ningirini rekwa Mount Zion takaripinda papa ne magic wave takaripinda hapana ma redeem ari kubuda atiri kupotsana nawo maybe one or two papa unozopinda hako pese pambacho hatina kuto approach kwao na producer. Pambacho, you understand. But my rhythm tiriko, my shows, everything tiriko. Ya, and as far as well. But it's not like tuye nchiti zuzu artist ngapinde every rhythm la Buddha. No. But kuti wo, pakere yako sa artist we danzo. Unafana ngoji fungo, no. Pane zvandinofanira kuitira all the culture. Which play like a layout. Ehe, kuchi. Kudanzo. Unopinde rhythm. Ono to ma clash kana pachidi pari necessary kuti petwe clash kana zvinge mawira none mari dzacho dzinchinda ne clash dzacho nezvimwe zvinongodiwa just kuita haiwa ndechokwadi for culture ndosanda kudza kuti for ma clash au for shayangwere pa ma clash chayo ma clash chayo atiti ndo atito believe kuti ai ndo ma clash emzimbabwe kuti mamwe hawa ungonzi pachivhu pane clash papa pachipa ne clash acha ma clash tese tumaziva
tichitaura manational cup class aikwa chipa zvaitwa na Dream Store that chino mudhara akatoti mwana hakuna mari gore rino ngwe rinoiona iri pa stage now tisinga chaitira business tikuitira culture even my fans at dance havangambo fare kuona ichinzi clash ngwe risipo colors asipo blot asipo now tichitaita kuita tadzikisira culture ichi ye dance chiro takunya kuda kunotsvaga mari stereke tichisiya the real culture ye dance. So nangu andimbodi kuwanza as long tiripo ngwere ripo every clash chayo chayo tinoenda ayo tinenge tabvunza zvizhinji zvatiri kuda chatiri kutoda izvozvo ndechekuti inini takuda kubhuka ngwere maybe for end of year event maybe for our school event maybe for our gig tiri an entertainment firm tiri company tine team building tine chichi toibata director rengwere kana kuti susu manje since pane management nengurodzo yakarongeka tinoibata tinokubata ipapi isu tirozongona ngwere yapa stage well, I think the problem is that kana ndekuti ndevanhu vanotofunga kuti ngwere inofanira kubatwa no business inofanira kuitwa nemanager manager inofanira kubatwa kana anything zvichi kuti na silent killer whether rumuda for collab rumuda for video shoot rumuda for chi unofanira kubata manager because manager ndovana vane schedule ya artist kuti nasi pazima even artist akarwara anofona manager sikunza zvakanaka ukona leverage saka manager anongo achiziya kuti nasi silent killer kuti sei mangwana arikupinda neipi chibva waisa futika nesumbinga futi tenge tichida kumboenda na silent killer unoti kazadza hamuzati mbinga isusu tinofarira kumbongoswera tingori neselebu tichiritengera sadza na tiri mbinga dzofanira kurespecta futi manager palevel kuti iwani ngwachita hano ndovira nemfano yaya towirana mapana ndewangu waiziya the wedding ndewangu but manager anda kuti usara asisana panyaya dze schedule mukomana bozo nota yona akasaini kina ndika akanganwa kuti taka indamo manager artist aidaro waiziya manager squanda exactly kuti akanganwa research but ekona ngoti tinoenda view na tikofa ndika pandafananga nechompusha queen madi kwindo kudawa zvokutorai boss artist anenge zvakawana zvanenge achifunga rufunga kuti ramangoma ane zvekudeni zvokumunetsa zvepa den park zvati kufizi ndoita sezvako zvepa den park arutiza paparadzi uona medza zvakawanda zvanenge achifunga sa inini manjika ndikutokonzentrate nebasa rake saka ndo zvatinoona tikofunda kuenda power fm kuinterview ndikutofona queen ndakuya zvokutorai queen ngatisangane makupi saka unoona kuti yorimpinga wasangana ndizvo vadzimwe mbinga dzizaita bita na umwe mfana wedu why because vanowirirana nhasi kuti no mangwana tofana sangana na two tumeende kuma drinks ndika but manager of phone na one ngoti tofana nda ku studio kwa timan obvara sambinga mbinga vata fana yayo takapotsa yoda kuabatsira wewe awabatsirike ubara medza jo zvokonzwa nekuti mbinga dzodziya vanokuva kushasa protocol isiriyo alright saka manager tovabata kupi bozisu titori mbinga alright on that one even now zigo ukada kufona silent you might be surprised the phone guy to it takatochinja line lake kuda kutira kuavoida zvinhu izvozvo but you got to rumuda izvezvi ndinitori nae silent pondenjiziwa kwaari nenhamba yaanenge achiita sei yaanenge achitoshandisa izvozvo takatozviitira izvozvo kuavoida zvinhu kumashure zvaimbotikanganisa that's why takatosvika pakutochinja even sim card chi rake ungambokana vafonera big man ka kuti vingi panika pati katiri kuda ndosvika nouna mudhara chi ende kazhinji ndozvinotoitika manje kazhinji ndonyaya inopedzera yakufrustrata artist even inini chaichai pana mwana nenhamba dzangu andika magito youth but asingato achofunza kuti ane ngwere waiza toona madhamba kuti tode ngwere wadiya tokusimbisa unza yes my fans andika but at the same time pamunhu atori pachi mustudio waiziya that's why ndichizotora mutoro wacho inini woya kwandiri andinakona ngale asi mama fans anofona pakati peusiku badi mauto ndikushaya hope chimhondorere freestyle. And you see now. Not to the team. Not to the team is a hyper. But no fun also controllers will change it. And don't do some message. Because it might be affected by us. Even
time wewe kuti yone imwe time yo artist ya rumbo da uzorora. Mm. Silent Killer is there. I think pa ma artist esandino ziva. Mukomana mm. anoshanda. Mm. The hard worker. Mm. And sadna mboona one day rinodarika pasina chambo ita studio. Mm. So pamba chinonga kuti onda kuchizorora. My phone yautoringa. That's why takazo decide kumuchinjira chi a line so that kana zvizve basa munhu wese anofona kunamba kwangu. WhatsApp yangu inenge ichase inenge ishanda haina hand net basa ndorova che but phone na 12 AM. Okay, number dzangu 0771 565 816. Lalo, check the numbers. Check the numbers. Yeah, I think I'm going to go to the single. Could you see numbers and wait for tower? But still, but I'm going to go to the manager. Yeah, as soon as I got cautious. As soon as I got cautious, we lead by example. We lead by example. As soon as I got cautious. Any last words I'm going to see when I'm in Zimbabwe? Let's see. Musically. Ndofungizira kuti tikufanira vana veZimbabwe kunyanya kuma artists handiti ngatitorei music as business zvinowa zvinoshandura ramangwana redu kwete kutora music kuti tipanisa ndo chete chino ghetto tisparks wakaita sei wakaipa then chimwe chino ku music wa ghetto youth ngatiite patience ne confidence dzekusvika pauno fungidzira kuti pachakusimudza. For example, wafana kuti noma couple clash shikao auziye muswa uchadanwa. Ona mese yacho. So I think ndo mentality andongoda ramba nyisama ghetto yituti anything chauri kuita chine chekuita ne music. Confidence ndo chekutanga. Chechi two, patience. Nekuti shika panzvimbo nekuti zvota mana kuti kuno mwana anoto atone time achimba but aringene ne feeling kuti amandane for izvo chimba apana chadai chadanika. But ukada kutsaya kuchinja wokwe kufurira. One day is one day. Mwari ndiwe munhu wese. And the season imwe ine munhu anenge achitoputika patani. So season ino ngirozewo ndo. Yaya kana ino zvinofadza because unoziva kuti kwatete takabva nechinhu urumutsamedzi yacho. Zvine zvakaoma. Pamba chitori ustori na hope netarisire kuti but chinjatikudai chama chatikisa manyowa chi. Chinozodai here? Anondonzwisa. So happiness yaunozoita wakuona maflowers but ngwere. Wele aputika, sichichanika. Unutanga unzuwa, you feel grateful mbuti haiwa maruari iko pose. Kwa taka try us, nishaka oma, usinozizi ya zigo. Itota, ah, kwele chichichi, but now, kwele lipa mea boyfriend. Aru. My first, jide, kutote, ah, mana imbo mire ncheke. Hapa, ah, mchakwa, unze, zinu zoto faza, even in nini. Pose, nini, Silent Killer. What I think, mu top two, ima fans a Silent Killer. Jino kwana. Mu top two, mnimiri number two. Apa wani papa ndikato kundwe na iye ku support Silent Killer because that's how I met him. Ndaka sangana Silent Killer ndiri funny kurunzwisa ndakato mutsvaga ndiri funny way back atimuri number 2 I want ipa number 2 ndikato number 1 anenge ari iye no ndikato pana mungu anogona kuuya yase mwendo muremera usei mwendo pandomfushira ina ndina gore chekato ndipa mic ndo perform song as Silent Killer stage. Did you pay it? I should like it. Yeah, it's good. And don't fire us in. Man, in a lot of push a bus. That's why I'm trying to organize it. Away per stage. And the very one, I don't know. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to support you. Where that's why in the gazo sacrifice of the Timbo Timbo Shanda taste Timbo not no achiever was the boss of Moyo Kutomuda Nekona great potential. Yenge iri maari andikona message kutara but this guy tikada zvinonga ta sei zvona buda and then saizvozvo mwari ari kutita sei vakona. Yeah, I think my artist machine afana kutoziya nyaya yekuti kutsvaga manager ka munhu wekutanga tsvaga manager anofarira music yake. Yeah, ndochokwadi bozo kutsvaga manhu anofarira music yako ka anyango mwana pandanga boys pandanga kuda kumbokurwisa so you remember to believe. Yeah, ndochokwadi boys ndosandati ndakatomutsvaga. Pachitonana elder tichongoda ndatoita ndaka driver kuno nomtsvaga unzo ndikamushaya ndikazotonyoreswa ndanzwa pane imwe song yake ndatonyora $40 na mafana kuti hai tichi tikangona ngwere tete chichi wachibva mhai kwandiri kanzi jenera ngwere tete se taiona hakudhara I think ma 2021 from mister ngwere taiona mari yenyu bva ndatova pachi ndatova pa $40 saka ndiri fani orechi sacrifice for this thing aiwa song yake ndanyanya kumtsvaga.
pane line ironzi hanzi mutumwa anopiwa ngakembonje yekutumika ndakaka statement ikapo right nduka kaita ndizinyazoti ha ngwerega boys ndinyazo mutumwa anototaisa kuti mutumwa ana mbonje but uimanje mutumwa uyu mbonje aitopiwa but mbonje ii yaveri yekubvuma utumwa saka watumika parufana kudzokera oneji une mbonje hauzongoende haizofana nayo nobali pano piwo ado no same song inenge nyanzi iri idama rinorowa mbama pwa pama abisha pama ndimasakaniza madinga ayo tata ndo last question to badatu yase to badatu za manager wai ndasana manager ndinofada kunyumwa zvokuti ana sina option ndakata 3 times jena mba ndicho mutsvago ndichimushaya saka kutotonyoreswa kwazivhu best option kwatiri with that ombotyo ngwere dongoita sei dangoiona ndainakiwa neart but that time pane zvanga sina nyatso kubalansa out unozongoona kuti zvinhu zvikuita zvanamba ndomatsvagira ndakamuita ende ndaha 40 yo haina nyanyondirwadza ndakafara pandakatonzi tipe 40 tikutsvagire pane chi pane ngwe Ayo, nane question anda upunza baba mama, ita la ingele uti mtuma nopi wamponje, yake kutumika ananda kangano. So, ndozo atita tukanzwa music ya silent. Sino kangano, sumesu, nuse, taumbo, focus on maji, malign. So ladies and gentlemen, mabi wa makontakts na manager, wengwere, we are getting into 2025. And we are going to witness bigger and bigger things from Ngwere. Tisho not offer line management yao. And I'm sure kuti tikanyaso nyengerana management, we are going to bring back Ngwere panapa for a post-album review. Timboimbirwa kulaza murungo. Nekuimbirwa tombodomoka. Nekuimbirwa masong. Akawanda wanda. Manager, thank you for coming. You're welcome, Mr. Zigo. Yes. Zigo is a journalist. Whatever gives Zigo a dollar. Yeah. And with that, we are out.